Because kana zvisiri zve2030, let me give you a good example. Kana zvisiri zvemuZANU PF, munhu anenge VP ari kuregerei kubuda muZANU PF oenda kusaka Chamisa chamwari uya tibatane titange chinhu chedu tinoenda so. Iwewe Chamisa une vanhu vanotozikanwa vakambokuvhotera 2 million, whether vachiri kukuda hafu kana kuti havachakude, but une vanhu. Inini ndiri kutaridza kuti ndine simba, uya tibatane tiri tu titange yedu pasi torwisa ZANU PF. Why can't they do that? It's because they know kuti nyaya irimo is ZANU PF. ZANU PF in-house restructuring site ndo nyaya iripo chete. Ndosaka muchona hamunzwise position yana Mutsvangu. At the very same time hamunzwisise kuti position yana VP. VP havana kutaura zvese zvaitika kuuya kwaGeza kubuda. He was fronted in the campaign yaGeza. At the very same time Geza asvika pakushaya, he never spoke as if he didn't know him at all. Yet he knew that it was his name that was being fronted. Issue iripo has nothing to do with people. Hear me and hear me today, and I'm telling you the truth. It's a ZANU PF in-house restructuring site. I'm about to cry now. Prophets and pastors like for cash cars from Wignell. We are fake socialite and us slicky musicians, you just praiser. Preacher, try more. Walter Magaya and you Pastor Yan. Poverty makes us brainless, calling looters boss and praising corrupt military. Why do journalists fear? Big up Opwell and bless it, salute out and Soul TV. What happened to General Solomon, Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo? Where is Walter Muzembe? Don't forget more blessing Ali. This government mama is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no rights in Zimbabwe because the police and them soldiers corruption. All right. Ndoda kudai so. First and foremost, ndoda kuti kana munhu achitaura chokwadi, chiri chokwadi chinoda kuzvikwa nevanhu, haanzi ndewekunyepa. Chiripo ndechekuti chokwadi ichocho bheta chigarwe chidhiliwe nacho, because according to chinoita kuti vanhu vatomire zvakanaka, pane kuti vanhu vauye vachitaura zvekunyepa kana zvekutuka chete. Tiri kufadza vanhu tisingamise vanhu pachokwadi. Shoko raMwari rinoti chinosunungura vanhu ichokwadi. Saka ndikataura zvisingafarirwe nevanhu, handiuye kazhinji kuzoentertaina, ndinouya kuzoudza vanhu chokwadi. Saka ndoramba ndakamira to this very day kuti pandabuda more than 100 times chimbobudai muchiti apa makanyepa, kuti zvimakataura hazvina kudai. Mukauri kushayikwa ipapo mwamaziva kuti uyo ari kutaura chokwadi, but chiri kuitika ndechekuti zvavari kutaura hazvisi zvatoda kunzwa, but pamapoints chaipo ndo chokwadi chavari kutaura. Because paripo patinoti vamwe vanhu vanouya kuzotaura because vada kugadzira zvinofadza vanhu, ndosaka vanhu vari kurwadzirwa nechokwadi. Ende kutaura chokwadi hazvino kuti kusapota munhu, kutaura chokwadi uri kuita vanhu. Ndosaka muchiona chokwadi chatinotaura vanhu hachitiita sekupinda kuva kuZimbabwe nekudzoka, because hapana watiri kutuka. Kutaura chokwadi mune zaka ndo point yekutanga. Point yandinoda kuti vanhu vazive, problem iri kuitika for the first time. Regai ndichikutaurirei, ndinowanza kuti kana ndichitaura depending nekuti ndiri kutaura nemunhu upi, ndinotaura zvinoenderana nevanhu ivavo. But for the first time regai ndimbotaure nemi like politician, because vanhu vandototaura navo kwete zvekufungidzira. Handikungoti vanhu vandisingataure naye. Iripo ndeyekuti right now kumba kuruka constitutional amendment zvati vanhu vanzwisise zviri kuitika. Nyaya yeconstitutional amendment vanhu vari kuvhiringidzika, number one, neposition yaNelson Chamisa. So what's being swindled around is rumors. Vamwe voti akapuhwa mari, vamwe voti haana kupuhwa mari, vamwe voti apera,
vamwe voti haana kupera. Ndo zvamunonzwa. But munoda kumboudzawo nesechokwadi chavasingachatoziva isusu. Why Nelson Chamisa is not getting involved? It's simply because he understands that this fight, this push, and this move has nothing to do with people outside of ZANU-PF. But some people from within ZANU-PF are trying to invite the masses to help them to push for their internal fight. Because the issue in Ipo is a ZANU-PF internal fight restructuring. Vamwe vari kufira kuti asi vachirestructure chakadai so. Vamwe vakati toda gachirestructure chakadai. Vamwe vari kufira kuti isusu pakeke riripo parestructuring hatina chihombe chati chawana. So vakuedza kuda kufadza vanhu. If they are honest to you, ngavabude muZANU-PF, vatange zvavo, varwise ZANU-PF. Havabude because it's a ZANU-PF in-house restructuring fight. The constitution amendment, whatever, it has nothing to do with opposition. But some people from within ZANU-PF wants to pull out people. Because vari kusupport, vari kuedza kupusha narrative wakanyarara kuti aiwa itai inyaya referendum. That's all lies. It's a ZANU-PF in-party restructuring. Iri kunetsa chete ipapo. Avari kuti ngatiite takadai. Saka hondo iripo ndeyemuZANU-PF. Haina chekuita nevanhu vasiri muZANU-PF. Musaitiswe. Siyai ZANU-PF ipedzerane. Saka people like us, tinongoti isusu tinonamatira varipo. Reason I say that is because I know the fight that's there. And haina any opposition. Ndosaka munoona anachamisa vagoti kuisa maoko. Vari kuti siyani nezve-2030. Because kana zvisiri zve-2030, let me give you a good example. Kana zvisiri zvemuZANU-PF, munhu anenge VP ari kuregerei kubuda muZANU-PF oenda kusaka Chamisa chamwari uya tibatane titange chinhu chedu tinoenda so. Iwewe Chamisa une vanhu vanotozikanwa vakambokuvhotera 2 million. Whether vachiri kubuda hafu kana kuti havachakude, but une vanhu. Inini ndiri kutaridza kuti ndine simba uya tibatane tiri two titange edu pasi torwisa ZANU-PF. Why can't they do that? It's because they know kuti nyaya irimo is a ZANU-PF in-house restructuring fight. Ndo nyaya iripo chete. Ndosaka muchona hamuzwisise position yana Mutsvango. At the very same time hamuzwisise kuti position yana VP. VP havana kutaura. Zvese zvaitika kuuya kwaGeza kubuda, he was fronted in the campaign yaGeza. At the very same time Geza asvika pakushaya, he never spoke as if he didn't know him at all. Yet he knew that it was his name that was being fronted. Issue iripo has nothing to do with people. Hear me and hear me today, and I'm telling you the truth. It's a ZANU-PF in-house restructuring fight.